Grr, grr, grr. Unombondi direi Grilla Dydza. Blessing blessing. Now bless in case the base. Badanish. Tell Africa, African boy. Yo yo. Oko yene tsotsi. Whatever message. Kudija zindoti tsotsi inzwaika. Alright. Well, it's Mr. Attention. Alright again. Black boy they done, yeah. 1-1 for your boss, yeah. 1-1. BLESWYN KADOMA Kadjah, you're blessed when I did it when I win. You're DJ Leo. Clacks on me the pan. Hoyo mawanayo Kadoma versus Harare pa Riddim runonzi Kadoma BLESWYN Riddim 2 mawana chirongwa chinonzi Kadoma Dancehall killers mahora ndau yani maartist 8 akaimba pa same Riddim ekukadoma 4 neku Harare 4 kuti timbonzwa kuti vaipedzerana sei vaikweshana sei ipapo hama 1 trust me ya paikweshana vanhu kwete zvekunyepa saka ndisingade kupedzera nguva regai tibva tatongopinda muRiddim racho titongonzwa kuti zvakamira sei regai timbotanga na Spartan King mabhinya to the maximum level. Are you ready for this Spartan King? The biggest in blessing. Now bless in case the base. Badanish. Big up my pisare mami brother. Ultrasonic. Badanish. My top up. Saga iwe unatanga watofunga usatwa mboita. Mani moja usatsika. Sometimes kamanya unatata kushika. Special mnoda panika. So to place. Matasika wapatika. Sinatacho iwapo. Unesora sika. Tokwanta. Waktasa kupatika. Taska ipapa wakutotanga kushawari. Unoda aneza usinga dewe. Mupenyu unafana kuvizima neti. Weka unozitera riva iwe. Patinuza subate ujisi. So unoda aneza usinga dewe. Mupenyu unafana kuvizima neti. Weka unozitera riva iwe. Patinuza subate ujisi. Chita chema. Kala kuita zunu vino kufia uchishema. Kala kubasinu batwaruwa swajirema mamwe. Nokusia uchita zofema wakende. Mauchopenyu netoronga. Nektiweka shabarunga. Nesokota kwa uchingo kumba. Nikudaskiriwa. Hoyo we are on the Spartan King outer Kadoma massive aiwa chibaba chirongwa chinzi dancehall killers kuneva changoti bata. Are you ready for Terry Africa mawanayo mahora bombo glad Pamunogara makatarisa pamafoni muchitsvaga ukama nevari kure asi makanganwa ukama nevamugere navo vovakamuka vachinzi vaenda muchaita sei iwe usatamba nenguva seri kwekuva hakuna munamato usatamba nenguva seri kwekuva hakuna munamato oyo akakunyepera ndiani akati unorarama kasingapere iwe akakuudza ndiani shoko haripfikwi ndosiva wandinzwa ende hapana chachinjapa idawekwapo nerudo rwakapetwa kupedza nguva kunedera uya anonzi Terry Africa hanzi usapedza nguva kutsvaga ukama nevari kure uchikanganwa vaugere navo. Are you ready for Sija Matsotsi? Vaiti sichagone vasati vamunzwa asi vakazoridzirwa vakanakirwa vakazongonyara vabvunzwa wadhisa nhandi chimboterera content kana wanakirwa kana wasiya komenti unoziva seiwo vashora ndiye next chapresa chatamen of the moment chimbomira kuterera mazita chimboterera manzi usati wamura opo vasina mazita vari kugona manzi mangoma vachibhura mirai kuterera mazita chimboterera manzi usati wamura opo vasina mazita vari kugona manzi mangoma vachibhura ongutadzinza kuti hamumuketi asi tarinda rake musari chete zvekusikirira vane tarinda muchiti hamuvazive aiwa taramangwetinzi wauya nani umbori yani
ungava bhora wasvika uri munyowani unonzi unotamba pani. Oyo sija Matsotsi mahwanayo hanzi chimbomirirai kuteerera mazita mumboteerera ngoma mumboteerera content musati mamhura. Are you ready for magic how? Pure boss, yeah. One. Nikaramba nazvabhara nandite zvemax handizi ballot box. Ndikuona masetasi yako no inbox text lati ndokunyarasa nox. Kungonyarara zvangu wazise kona kwangu. You're posting men thing izvikurwadza moyo wangu. Just watching hangu doing the life yangu. Watadza kukanganwa zvandaigona patime yangu. Kana wati waita move on. Usazvinete baby tingaita move on. Ukuda kundifinura ndagara ndazvidhabhura. Move on. Wanga wanyanya kurelaxa saka ndakusabhura. Move on. Wale wanga wazviita wabuka. Hausisina basa nelavhu yandekupa. Ko wakurasika papi zvekubroka. Kusvika pakuswipe chitupa. Konanga ndakarara ndamuka. Ndikabaya handidzoke kunge tabuka. Usaposte news paFacebook wandiverenge handizi Oscar pambuka. Oyo mahwanayo Kadoma Dancehall killers mahwana uyo anonzi magic watanga tichiteerera hanzi kana waita move on ibvo watongorowa pasi usazoti kana waenda wozodzoka. Grilla Dydza vari kunyepera notanzi wakandida nelike notidza semwana mudiki nokudongeserelax semunhu apinda basi tatasira pauri ngesalari uri kwabhurida maingredients elife yako ngeselari mana mwezorosikirwa necrash chimodelera mamechendaiza ari kuti uri kuluka ngori pagondola liyomisa bit ndenge ndemba akapela uri kwabheteza uluka pfura cheese yemozarela ndosmaila ngemandela unenge storytela fon ikaringa ndindakolospo ndiri kokwisina kola ndisati ndapinda korasi ndatomboudza blesswyn kuti wabata murongo zvinabasa zvatirizvimboenderane vari kunyatsoshamsika aunonditi ndoda iwe zvatiri hazvimboenderane vari kunyatsoshamsika aunonditi ndoda iwe hanzi unombondidirei naiwe mwana iwe unombondidirei naiwe mwana iwe wakanaka ngejuwela wakosha ngejuwelari nokutora ndomudhaya zara nhasi ndaisamudhayari ndoda kuva neusiku hwese bebi kunge galoni uri parisefu pfuura mafotos ari mugalari ndokuverengera zvajames webebheri asi kureva matola uri 100% piwa ngoda yekuangola ndiri shumba uri nyama uri pandingambopfuura sora combination yedu izuva nesola mahwanayo vakomana munenge mune rime remuromo uyu ndiGrilla Dydza ngachimba nzi vanofamba vachiti isusu inini newe hatienderani vanotoshamisika kuti wakati unodai nini unombondidirei. Ndingatimbopinza Mr. Attention out Harare to the fullest. Inomuda paduze pangu timusisekeze ave mumwe wangu magetika na kune chani ande kula kana tamasama. She woulda give me love on top of my love. I know she never tire. She African queen chandida ziku king chango sara kungo waka empire. Oh my moyo mangu munewe. Oh my moyo mangu urere. Oh my moyo mangu munewe. Oh my domudam karanga domdai domudam karanga domuda domudam karanga domdai domudam karanga domuda akadzikamira sina kakupaparika asina kana plan yekunyangarika anopiliva chavakatisanganisa one round of applause. Mr. Attention hanzi ndinomuda mukaranga ndinomuda zvavo vari murudo vari kunakidzana mahwanayo Clacks aka Clacks dada auta Gaza M hapana empty poto bata meno zvandofila ukandibata kunge fom ndinofila kuti bebi uri penkila nondila mineta wobva wasila kripadhuze nepedhuze simaoko anenjema too expensive mweya wandofema ufambire pandiri just like vire chitima true love sidiran kasima sito ndiri shumba andizi kuchita andisi kuzokusiya sekurova ndokupita ngekuna mesaya usazojamkaza pita ndokuda tenten kungesambaleta itistate aturi mat ausi airtime baturi bat ay kune mages fanake kariba mira ndimbokudistraiba asi baby uri mat ausi airtime baturi bat ay kune mages fanake kariba
uya ndimboko display fila beta fanke nenge we magazine as my chat fanke WhatsApp online last sending katofa kunzwa kuti windagon unenge bantu donetsa kunge pentagon ndokumirira sepasi kukugarira sesafa pasti urikupisa safa from long time ago. Kadoma Dancehall Killers mawanayo. Big up DJ Humphrey. Uyu ndiye Clacks anza mawani. Okumana ningo achinakirwa nerudo hapo. Are you ready for Kadjah? Queen Kadjah. Unongokara une mubvunzo ndichamuwana rini vamwe ndo vakuita mukundo wakatunoda inini ndikutaura ndabata chiuno muri vangu bamnini vamwe vakumanya manya vachaiona chete skini anatirudo ibafu asi nguva ndiratidze ndione pane wangu ndakatsimzinya nguva ndiratidze ndione pane wangu rudo ibafu asi nguva ndiratidze ndione pane wangu ndakakotsira iwe nguva ndiratidze ndione pane wangu coloring love life mwari wandinoda ndipe nyangwe vakauya kwandiri vari 5 asi nguva ndiratidze uyo ongoti uye kuno ndinoda kudanana ndafara tasangana amatiroda ibafu Zita munongoriziva ndini Mr. Spana ndanga ndine chirongwa chananga ndakakubatira chinonzi Kadoma Dancehall Killers Harare vs Kadoma pa same Riddim rakanzi BLESWYN KADOMA RIDDIM 2 ma1 ndofunga mangozvinzwira kuti aiwa ina hangu pananga nchiteerera ndambonzwa musiyano ndanga chingonzwa kuti chinhu chiri kuendeka ma1 ayo vanenge vachizongoda part 2 yechinhu ichi chiripo matisa akaimba ipapo akawandisa munenge muchingotaura mucomment section toramba tichilinka tichiona kuti aufa aiwa ma1 ayo ndo pagumira chirongwa chinochi.